This is excellent story, a serious business, not least because it is a reenactment of the I am the boss moment of 2017, but because of its other wider implications. Sabida mashuwa buda pangwa inoi Tavan Mpofu, our advocate for Krampangwa inoi wauda achikomenda pa nawiye is excellence iri kutsviridza pa social media aiwa zviri kuonekwa nevanhu vese kuonekwa kunze kuda kwachitagurei panguva inoi ari kulebhlewa achinzi his excellence aiwa neiye another faction another group iri kuuya panguva inoi ichimutsviriridza ichimupemberera toribva subscribe or like on the bell icon. Tavan Mpofu anouya panguva inoi achipindawo nemafunguro ake achinyora achiti Joy Charamba akaitwa party mosquito recharging to save his excellency. Now he is back at the work, only to be told that there is another his excellency in town. Morphos do not take disrespect lying down unless George is now a weak man. At any rate, is it true that two sons have risen at the same time in ZANU-PF? Mauzilia mnangagwa munogarwa naka murume wenyu ari mupenyu here. What are these people saying about you? What does your own silence in the face of the disrespect say about the kind of person you are? Mutisi, be careful about what you say. Your words may be your last as de facto spokesperson. Thomas Kwantogo panguva ino aiwa natavanhu vachiti aiwa mazuva maviri angarise at the same time here panguva ino achibvunza achiti zvii zviri kuitika muZANU-PF amaiuzila munaka hwakanyarara. What are you saying? Mungagarawo naka murume wenyu aripo here? Panguva ino ari kutaura pamusoro penhau aiwa zvakamboitika muna 2017 again. President Idi Mnangagwa panga achiri vice president aiwa paaizvilebhula achiti I am the boss and akazokwanisa kuzosucceda Robert Gabriel Mugabe. Panguva inoita gure oita zvikare zviri kurevei izvi? Vanhu vambira macomments vachitaura zvakasiyana siyana. Mwana buda nyora chiti this is a storm in a teacup. There is one his excellence in Zimbabwe and everyone knows that. Tavan Mpofu vanopinda vachiti not everyone knows that, particularly his excellence. Vanopinda vachiti mapeto acho kunochemwa chete. Vanopinda vachiti George hapana mosquito yakamudya, akangonzi hande kucommand center ndobva atsanangura kuti sei achinja cup. Marcos Vanda chaiva chibaba. Vanopinda vachiti de facto spokesperson achiseka mwana achiti this is just a tip of a iceberg. Vanopinda vachiti kikiki chegore riya hapana utsi hunosimuka pasina moto. Ndomashwara mudanyuka panguva ino achikombiwa nevanhu. Pinda comment section medu uzofunguro aimot kudi pamusoro pechiitiko ichi. So subscribe or like chitona the bell icon.